Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kiptanga kwa Kuya Panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garaka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tagiranya ya buditswa ni Newsday ya buda istawra iyo cheti the police and other security agents vaiswa on high alert across Zimbabwe after announced pachinzi the opposition citizens coalition for change irikuda protest against President Emerson Mnangagwa's election victory akaitwa muna August last year pabuda pachinzi masina officers at provincial and district levels vaiswa pa standby kuti variete as soon as paitwa this protest. Meno pani rumors akufamba arikunzi CCC yoda kuprotesta muri Zimbabwe. Newsday yabuda yashitaura ichitekaita in interview na assistant commissioner Ponyati wakataura iwo vachiti police each actor on anything on my gatherings are unsanctioned muri Zimbabwe pakataura wepachinzi magatherings achaitwa arifanira comply nemutemo wenyika muri Zimbabwe chinzi anything change chisiri pamutemo police iri ready to deal nevanhu vakataura zvakare vachipa varunzi vakapa warning against my individuals nema groups ari kushandisa social media to make my threats violence chinzi if anyone issues my threats through social media or physically, police make sure kuti yachengetedza mutemo muri Zimbabwe, make sure kuti ya maintain peace munyika. Mene munoona sei nyaya yabuditswa iye vanhu vawanda vabuda vachitaura vachiti this is a form of intimidation yabuditswa nepolice chinzi kuti vari kwatiri vaya vanhu vari kuprepare back to school. There is no need yekuti police ipanike yo intimidata vanhu. Amene munoona sei nyaya yabuditswa Newsday iyi muri Zimbabwe 2000 murufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.